muriseko mda aiwa Bolato Bolato aiwa upenyu hwakanaka uyu chichikuitika aiwa pari zvino ndagadzika poto yetii ndakuenda kunomwa tii hangu nemasamusa toenda hangu kubasa ko mbatutu aiwa mbatutu handichamwa idoro remarombi doro remarombi anomukira mbatutu indakumwa hangu makuvha doro handichabata wakutambira kumakuvha ndakutambira kumakuvha uku zvikuoneka apa mukutsukirira kamdana mukutsukirira kuita yeloboni takuita upenyu hwemvura saka uri kuona life yako iri kunyatsochinja zvauri kudei aiwa upenyu hwangu uri kuchinja ipapo baba uri kunyatsa kuenda kumberi chaiko uri kushaya chekutaura kana chekureva kana chekududza ipapo neupenyu uyu hakumberi uyu ko mudhara wako achazomboona here mudheri mawao kugara mudhara tichaita kuti auye kuzoona kumba kwandiri kugara pari zvino akari pakadoma tichamubata nemafoni ombouya kuzoona pamba pemwana wake paakagadzirirwa nevari kuchando right wane tsitsi saka mudhara wako wakapedzisira kumona rini mudhara wangu ndakapedzisira kumona last year uchirara mumota ndichirara mumotikari aitoziva kuti unorara mumota mumotikari ndakachoita kuyomuudza kuti ndinochorara mumotikari baba handina pekugara kumba kwaambuya dzimba dzese dzakazara maloja ndiri kurara hangu mumotikari vakazonopedzisira vachiti handichazodzoka ndokutsvagira imba yekugara kubva ipapo havana kuzodzoka kusvika watozosvika pakubatsiro ndasvika pakubatsirwa nevanhu vane tsitsi aiwa agafa tikuzoona kuti mukufara ndi saka wakaona vamwe vachinwa mbatutu unonzwa sei uchivaona vachinwa mbatutu dzavo iwewo semunhu anga addicted nembatutu ndakachovaona vachimwa mbatutu vanhu ndinochonzwa tsitsi ndochoti ko vanhu zvavari kuzvigokera mariro vasati vafa vachiri vapenyu nokuti mbatutu ispiriti ispiriti inodya mapapu yese aya ndinochovaseka ko tiri kuti waraiti iwewe semunhu anga addicted nembatutu handiti ungova addicted nembatutu zvekuti hausi kumbonzwa here kafeeling keke kuti something is lacking in my body chiri kushota mandiri kana kuti hauchatodi kana kutozviona ndakachosvika pairi mbatutuka ndinochonzwa kutoisema kuti chikafu chenguruve kumwa spiriti chikafu chenguruve ichi chinokodza nguruve hachingakodze munhu kachikafu ichi mbatutu handichobati uchatoromboda kuiona kana masese acho handichode kana kuvaona komangemba handichorove mapiritsi emapenzi handipengekaini I'm qualified man ndakasvika kuyunivhesiti kamukomana handinombokuudza kanyaya iyoyo angosina kunditaurira ndakasvika kuyunivhesiti I got 13 points saka makasimba I got 13 points but vanhu vaikuona ka manje iwo wati life yako yachinja nditi iwe ukuona kupiwe chingomira ipapo indaka niyo life yako yakuchinjira iwewe right uya padhuze negafa nekubatsirwa kwauri kuitwa nevanhu life yangu yachinja nekubatsirwa nevanhu vane tsitsi vanobatwa naMwari mukati memwoyo wavo aiwa upenyu hwangu hwachinja chero kwese kwandinoswera uko aiwa vanhu vari kupa macomments mabasa ndaakunonoita kunopiwa kunhano yauda kutora iwewe oraiti tomboti mari unongoziva mari dzinonetsa nditi
toti wazoshaya mari kana kuti vanhu vazongotadzawo kutumirawo mari nezvimwe zvinenge zvasangana navo. Iwe uri kutora danho rakaita sei kuti uimprove life yako kubva ipapa pawatanga kubatsirwa napo, kana kuti kutoda imwe project here, kana kuti kutoita rimwe project, kana kuti kuita imwe basa here yekuti urambe uchiona income yekuti urambe uchizviendesa mberi. Apa manje chada kudaka iprojekti yangu inini yandinokwanisa kuti ndiite pari zvino. Ndikunoitawo kunobatsiridzanawo nevanhu, ndichinotengesawo mabhero, ndotengesawo mabhero achindipowo mari yekuti ndikwanisewo kurarama. Asi haiziriwo mari chaiyo chaiyo yandiri kuda palife yangu. So muda project here mdara? Toda project hombe chaiyo chaiyo inopinza mari yakakura yekuti kana zvakazondiremerawo, kana vakazoremerwawo vari kundibatsiridzawo, ndinokwanisawo kubhadhara rent. Wakuzvibhadharira, wakusamirira kubhadharwa? Aiwa, ndindisasamirire kubhadharirwa rent nekuti pawakandibatsira ipapo pahombe. Alright. Nekuti pawakachondibatsira ipapoka pahombe kudarika panoitiwa nababa wangu chaivo vakandibereka. Alright. Pahombe saka mungade project yakaita seipi? Project ndichida ndidiwa nemoyo chaiyo chaiyo yekuti ndichivhurawo bhero rebhutsu, ndichitengesa bhutsu, masneakers, vanhu vachiuya vachitenga vachisiya mari, nino ndichinoimprova, ndichinodaro ndo zvaunoda? Ndizvo zvandiri kuda izvozvo. Alright. So zvichenzwiko kuda ndepi boy wabata badza uri kuda kuenda kuti manzi kwakusena nai? Apa ndiri kumboenda kumunda manje. Ukuda kuenda kumunda, uri kutsvagawo munda wako here kana kuti kunorimira munhu? Kutondorimira munhu, tonorimirawo munhu. Unzwazi kutaura naGafa? Gafa ari kutoti handichadi kubata mbatutu. iwe uri kuita sei? Iwe uri kuita sei? Ini ndikubva pakasimuka mamhepo anga yakati. Mamhepo yei kweyo? Akasimuka ripi mamhepo? Mamhepo yei? Taurisa. Tumakirisa wedzera ndakatora. Zvakatika rini? 3 days ago. Kuti ndiswere ndiri mulocation munoma zvichaita manje. Because unopindwa nemumwe mweya usingaiti. Alright. Unoziva wakaswera uchizvipinza imwe busy ka. Uzoti zvako kana kuma5 ukaona mari kana yakasupa 1. Uno wakasupa kako undobika sadza rako warara. Azuru unowasupa. Kwete mbatutu. Aiwa.